Makadiko maZimbabweans. Ndimhofu. Tatane mazuva akatisingatauri. Ndikungoda kutaura zvishoma kuti tirambe takatsika takadzvanya kudaro. Nyika yadaira. Nyika yese vanhu kubva kuopposition kusvika senge kuno kuEngland haachadaira chinjames wa 31. Saka hatigare takagadzirira tibude, tofanira kubuda zvisati zvamboonekwa, tibvise mbavha idzi, tibvise mhondi idzi, tibvise madushura aya nemanhingirikini nemagoritoto aya. Hamina kuti vakabva kupi vanhu ava. Saka imwe nyaya ndiri kuda kuti tibatisane ndeyekuti pane dhemo iri kutaurwa yemavhenda iya iri kunzi iri kuda kuitwa manje before taita yemusi wa 31. Mavhenda ese nditererei. Mukuru wenyu wemavhenda uye anonzi Steny Zvorwadza uye munhu waPresident Mnangagwa, anosapotana naPresident Mnangagwa. So this means that pari kuda kuitwa dhemo yenyu vari kuda kusacrifice some of you kuitira kuti yemusi wa 31 vanhu vatye kubuda. Saka budai nevamwe. Yemusi wa 31 ndo pari kubuda munhu wese. Yemusi wa 31 ndo pari kubuda madoctors. Yemusi wa 31 ndo pari kubuda manurses. Yemusi wa 31 ndo pari kufanira kubuda mavendors. Yemusi wa 31 ndo pari kubuda vanhu veopposition. Yemusi wa 31 ndo pari kubuda vanhu vekuzanu PF. Yemusi wa 31 ndo pamuchaona vamwe vanhu vamusati maona. Yemusi wa 31 haisi political party. Yemusi wa 31 ndo Zimbabwe iri kuvakwa ichienda kumberi. Sezvandakambotaura kumasure, political party haivaki nyika. Politics dzedu dzaurayiwa nemapolitical parties kubva kuopposition kusvika kuruling party. Because once wangomenshena kuti Triple C kana kuti MDC, wangomenshena izvozvo chete kana kuti Zanu PF, patoo nedivision, usati watomboita anything. Saka we need to get rid of these political parties. Mukanyatsoanalyze, mutarisa kubva kumasure, tiri kuita problem yekuti tinosiya ma-intellectuals kuside, totorana vanhu vekumapolitical party asingagoni kana kunyora zita rake because anondisupport. Tinosiya ma-engineers, totora vanhu vasingambozivi kuti kana kuti dhoo rechikoro rakamira sei. Handisi kuti vanhu vasina kuenda kuchikoro havazive, vanodiwa, hapana munhu asina basa. But pane mamwe matask anoda kuti uve neknowledge, anoda kuti uve neskill, anoda kuti uve neidea yezvauri kuda kuita, anoda kuti uve necalculation yekuti tikabva apa tikadai zvinhu zvese zvine measurements arimo mumusoro mevanhu, but upgradewa kuchikoro. That's why uchida kuti ukajamba kana kuti pagomba pane gomba so brain dzako dzocalculate kuona kuti iwe unopajamba here, dzotoziva kuti pakareba sei, and dzoziva kuti iwe kubva kuside kusvika uku iwe haukwanisi kujamba. But kana pari patete dzongokudza kuti you can just do a step unocross. Saka ese iwayo macalculations ari natural anenge ari mumusoro memunhu, but panoda knowledge, panoda yekuziva kuti munhu akwanise kuita chinhu. Saka nyaya ndiri kutaura ndeyekuti musabude panodedzerwa dhemo before musi wa 31, and musaterere vakomana. Itori staged. Zvese zvavaiita zviya munovaziya, hatina kutanga kusenza navo nhasi. Saka yavari kuda kuita iyi munosacrificwa, and then kana vadaro vomva vaita kuti vanhu vatye, vofunga kuti musi wa 31 hazvakadai, vari kupanika vaenda ava. Ndo saka kumhanya kuda kutandanisai mutaundi
hakusi kuti kana kuti musatengese kana kuti kuita sei kutya kunzi because muri kutotorwa sema-enemies. Saka don't allow yourselves kuti muinvitwe kunoita chinhu chenhingirikini chaED, because teni zvorwadza mukatarisa vanhu kana vaine vachida kuziya nezvake. Pakaitwa ma-elections muna 2018 paya akatobuda achidhikambe naadvocate Nelson Chamisa, akatomira akaita sei akadidi akadhikambena achitukirira and stuff like that. But ndo vanhu vaive kutajamuka vachiti tanhingirikira tiri kurwisana na President Mugabe, ndo vanhu vaive kutajamuka vachiti vari kumirira vanhu, ndo vanhu vaive kutajamuka vachiti tiri kumirira zvido zveZimbabwe. But akapedzisira akusapota President Mnangagwa vapuhwa mari, saka ndo mamiriro, ndo saka anga akanyarara pesa apa. Saka ari kufunga kuti vanhu vakanganwa, saka iye manje akuda kuseenzeswa futi kuti wodedza vanhu mustreet. Ndo nyaya iripo. Saka mavenda spread this message to everyone kuti vanhu vaziye kuti this is a stage deal iri kuda kuitwa iri mavendors association nana Stan zvorwadza vanhu veZANU-PF. Saka don't listen to him, he mustn't be your leader. Munhu ari kurepresenta ED haana chaanokwanisa kurepresentai, because madirective ake anobva kunana President Mnangagwa. Saka musamuterere iyeyuyu, akaipa zvekuti munhu iyeyu munhu anotosenza paground nana President Mnangagwa. Saka muri kuda kunzi mukabuda vo sacrifice vanongoita example yekukuvadza vamwe 4 kana 5 vanhu zvakamboitwa 2017 zviye. Saka hatisi kuda kuti zvinhu zviite pakadaro, tiri kuda kuti musi wa31 kana muchinge mabuda izvozvo zvikaitika, handizivi kuti tingapataure sei, but sendai message iyoyi kune vanhu vese kuitira kuti vanhu vazive, kuitira kuti vanhu vave aware kuti chii chiri kuitika. Zvandiri kutaura izvi handizvisi kubva mumusoro mangu, ndo chokwadi chiri paground, ndo chokwadi chiripo, ndo chokwadi chatakawana. Saka imimi musafurirwe nevamwe vanhu vanenge vachida kumhanya senge Stan zvorwadza munhu waED. Saka musadeedzerwe demonstration nemunhu waED. Saka ndinoti neipapo moswera zvakanaka, hatikurudziranei kumamisha, udzai vanhu kuti tinhingirikire, tibude panenge signal kana yauya. Signal iri kuuya manje. Saka nhingirikini imimi hatikurudzirei vanhu vari kumusha, vari kupi, munhu ngaabude kwaari ikoko, ngaazive, ngapazikanwe ma-meeting points kuti vanhu vari kusangana papi, and then pane signal ichazouya yekuti kana takuenda kucity center vanhu vofamba zvakanaka musingapwanyi zvinhu zvevanhu. But nhingirikini ava vakomana vaishungurudza vanhu vanoda kubatwa vachinovharirwa kujeri chaiko according to our constitution. Saka nhingirikini hapana munhu akaita mhosva anofanira kusiyiwa akadaro. Saka tinofamba takadaro, moswera zvakanaka vana veZimbabwe. Tinokutendai nerutsigiro. Chadaira pasi patinhira. Nhingirikini maeffects acho akunzikwa nyangwe kuSADC kuti tension yacho yakatoipa. Haikonai kuramba muchitorerwa zvinhu netuvanhu twakadhakwa nemutoriro tunosikotorera vanhu vari kutengesa zvinhu zvavo. Tukomva twanodya kana chiri chikafu, twanodya kumba, kana dziri hembe twanopfeka. Rambai nezvinhu zvenyu. You need to resist that. Tanzwa nekutorerwa zvinhu, tanzwa nekubirwa nevanhu. Vanoti zvinhu zvataodha zvatasakurira nemaoko edu, kana tari madonje kana tari machibage, vari kutora zvese vachiita zvavo. Kana tati chatitengesei madomasi atinenge tahodha netumashereni twatinenge taita maricho, vari kutora vachipwanya. Saka let's resist them. Itiko tuvanhu twekanzuru twuya haikonai kusiya any one of us kana any one of you guys achibatwa rafu. Pindirai mese moti no, ngazvipere. Behavior yekuabhusa vanhu ngaisvike pamagumo. Iri kupera musi wa31, kwete zviri kudeedzerwa naana Stan zvorwadza izvi. Saka ndinokutendai, hatirambe takabatana,
tichitsigirana, tichiita sei, munhu wese hama yako ende hapana munhu asina basa. Iro benzi rinotori nebasa. Saka ngatirambe takadaro, tichiramba tichirova bhora, tichizivisana, tichiita sei maupdates anouya, munenge muchingobatisanawo vamwe vasina mafoni, muchitaurira vabereki, vazukuru, ana sekuru vari kumusha kuti nyika yedu yanzwa nekubirwa. Tiri kubirwa zvinhu zvese zviri kuinda kunze. Sezvandakambotaura, mbavha inobikirwa doro musha muya ine shai rekuba ndeinoba kunze ichiindisa mumba ichiuyisa pamba. Moita kabhara, moita gejo, moita hara yekurimisa, moita ngoro, moita mombe, moita mbudzi, moita hwai dziri kuuya pamusha. Zvino kana maita mbavha iri kutora zviri pamusha ichinopa vamwe, munoita sei? Handoshaire urombe, ndo government yatinayo. Marombe havasi vanhu vekuti ungati kana kuti vangapuhwe status yekunzi ndiminister kana kuti president. Matsotsi imbavha idzi, kutokundwa nemafia iri macha organized. Magangs emunomu they are much organized. Handiwaona pane government yedu iyi. Saka ngatibvisei tsvina idzi, ngatibvisei ningirikini mbavha idzi, tifambe takadaro, tibatane sevana veZimbabwe. Kumberi kwatakuenda hakusi kwekuti pamberi nanhingi, pamberi nepati yangu nhingi. Zvakatoramba muZimbabwe, zvakaramba kusenza, ende mukazvitarisa worldwide mapolitical parties haasi kuvaka nyika, ari kukonzera madivision. Ndosaka South Africa yakabatana nenhingirikini yese kuti vafambe pamwe chete. Ndozvatingadai tichiita muZimbabwe, but tine umbimbi ndoga usingabvumi. Tine vanhu vairi kana vatatu vanoti ini chete, anenge aramba ati dambure musoro, ane aramba ati repei mai vake, ane aramba ati pwanyire mbuya vake, zvinhu vari kuchengeta nherera dzakasiyiwa. Zvakambotaurwa naProfeti Emmanuel Makandiwa zviye. Saka handingarambi nchidzokorora izvozvo. Saka hatifambei takabatana, zvinhu zviende kumberi. Musi we31 ngatiitei kuti nyika yedu idzokere pautongi hwevanhu. Ndinokutendai. Munoswera zvakanaka.